Taurai. Pakapauya wakasvika ndakarara mukati umu ndopawakarowa nebhodhoro rine petrol ichibva rangopinda mukati moto ibva watokafira. Munorangarira kuti yanga iri nguvai? Zvaziri mumapast 3 pakazoya vanhu vakubatsira kuti moto dzimwe. Pakuri mumapast 3 AM. Ivo vakambenga wabva 6:11 panapa vachipinda nepachivanza. Mukatovaona? Ndikatosangana navo. Mukamhoresana? Hatina kutaura tese. Mukoma ndimi makasangana nedambudziko rokupisirwa mumba. Mukatanga kutaura kuti zita renyu rakazara ndiani uye tiri kupi kunoku? Zita rangu rakazara ndoitwa Sign Morgan. Kunoku kunonzi kuEpworth kwachiremba teno kumakomboni acho. Ndofunga ndakambotanga kupiswa pekutanga ndikabuda mumasocial media vanhu vese vanotoziva. Yanga iri nyaya yakazoita kuti muzobuda pasocial media? Nyaya iyi yanga iri yekuti izvoni varume vandaivashandira ndichivadhiraivhira motikari yavo. Saka ndakazoikombi ndakazoenda kuguru iyoko ndichinyora $8 asi fare basi inoita $5. Saka takangosiraikawo chanzi nokuti mavindi anoda mari yevanhu 2. Saka tadzoka kubva ikoko. Ivo vakabva vazoti wanyora 8. Imi muri windi kana kuti muri driver? Ndiri driver. Tadzoka kubva ikoko wabva wati wese wanyora $8 saka wagarira $3 samari yangu apo. Nchibva ndati aiwa kunoita mari yakati mbva watofonera vanhu mbva vauya. Vanhu vaya pavakandibata vakabva vandisunga maoko nemahandcuffs. Vanhu vaya vanani? Vanonzani? Muningina wacho anonzi Kingston Mbizo. Mukoma wacho anonzi Fortunate Mbizo. But vamwe vacho ava handivazive mazita avo. Imi wamaishandira ndiani? Ndaishandira Fortunate. Right. Sadaro manje. Vakabva vati samara apa ndandina ndamari ndo mari yandatoya nayo. Sanzi wagarira $3 saka pashota $51. Kwakutotanga kutondisunga makumbo nemaoko. Ndezvarini izvi? 21 May. Chivanda tochwa necigarette lighter mavangamo kuona. Ndakara. Ndekara. Nevanhu vamwe chete ivavo? Nevanhu vamwe chete ivavo vavasungwa. Sungwa kwakaitwa havana kumbobvira vagara mukastodi. Vakangosungwa vachingobva kumba kwavo vachienda kukoti vachibva vanoburitswa free bail. Vatagara ndaigara kumusoroku vakauya vakati ndakandisa dhoketi tipe 300 ndikaramba. Vavazodzoka vakati ya500 vandaramba. Manheriwa yavakabva kutaura neni kumapasi 8 vakabva vauya vakandisungira dhomba vakandidirira futi petrol padhoo ndikapwanyirwa nevanhu ndikaburitswa. Vakasungwa vakaburitswa vachibva nyaya yanga isingafambe pese apa. Pandaenda kuHQ ndiyo yakazoti izvoni no imimi ndobva vafonera vanyaya ndopayakatanga kufamba kwayanga yakuita nyaya yacho nemanje. Takazoenda kukoti ndobva yanzi judgment iri kumusi wa21 mwedzi unoyu. Musi wa20 ndobva vandosangana neni kwakundidira acid maoko. Vakandisprayer apa mashops apo. Ndikamhanyira kune imwe shop nchichema vanhu vakatadza kuvabata vakatiza. Iyo yakaita yellow maoko. Vachibva vasungwa vabva vaingoita 3 days. Vavasiyiwa. Siwa kwakaita hapana kumboita 2 days. Vabva vatonzi namezvazvo musataure nemunhu akati ndakuenda kugara kuSouthampton ndoko akanyoresa kuna Willowville. But ndikushamisika ndakuzodhumana naye usiku apa. Ndadhumana naye usiku apa haana kana kutombobvira ataura neni. Ndakazoona kuma3 mumba makasangana naye ndiani usiku? Fortunate Mbizo. Anove ndiye muridzi wekomberi. Achinoona mumwe munhu wanga asungwa naye apa angapiwa bheo anga asati auya. Saka ndo musi wakabuda iwoyo saka aenda kunomuona ipapo kuti aone kuti afamba sei. Saka iye akazodzoka kuma3 ikoko ndobva andikandira petrol bombo ndiri mumba chibva ndatokuwara seizvozvizvi. Mungati imimi chavari kunyanya kuda kwamuri chii? Inini ndakutoshaya kuti chavari kunyanya kuda kwandiri chii nokuti chero munhu ukashandira munhu chero mabhazi chaiyo mahombai akatobirwa mari nakondakta chero akashotesa kuma100 kana ma200 afa akarohwa vanongomusungisa kana mudzinga basa. But ava ndakutoona kuti pfungwa yavainayo
ndeyekuti vanofungidzira kuti ndingavafumure zvinhu zvavaiita vachindishandisa nokuti vaingonditi dhiraivha tiende pakati totora munhu akati. Saka vari kutongogaira kuti pamwe ndikufamba nchuku dzavanhu madhiri avaiita. Saka vava kunyanyonditeka kuti pese pandiri vanoda kundiuraya. Anga ari madhiri avaiita kuti vameno hama yavo yakafa yavaita hanzi izvoni tiri kuda kuigadzira kuti izvoni isanhingirikini isa uyu hama yavo yavaiti izvoni vari kugadzira vachinditi dhiraivha tiende kuwareni uko kunonzi kuikumakuwa kuenda domboshava husiku. Saka vari kufunga kuti pamwe kuGlenforest indosara hangu ndakamira nemota sadhiraivha ndiri panze vopinda mukati nekabhegi kavo nevanhu vavo voti tiri kugadzira vanhu vavo vapi shamwari kana kuti munhu wavanga vanotora kumapurazi. Saka iye vari kufunga kuti pamwe inini ndozvandinoramba ndichifamba nchiudza vanhu. Saka vari kunyanya kundigara bamba kudai ozino handisati ndamboona kuti munhu ukashandira munhu ukachinzi washotesa $50 inorayirwa munhu hakuna zvinhu zvakadaro. Handimaona apa ndakapfeka t-shirt yezano apa pane musi wacho ndakauya vachindibvisa vakati mweya waita kuti munhu uya abe $3 edu mweya uzimudhara anoba mavhotiri kati tikugadzirise ndobva vaisa x vachipisa musoro wapurezidendi uya kajira kaimva kasara kakanamirira ndokakaburitsa x vachiti 2013 ndenchipo kupi vachindipisa. Saka kubva ipapo t-shirt yachakatorwa nevanhu vemusangano yakamboenda kuzano pf hq uko ikabva yatorwa naloya akambogara nayo mapikicha akauya mukoti but nyaya yacho nanhasi haisati yafamba. Saka ivo ndozvava kusvika vaiti tikangodimburwa musoro chete wakaendesere t-shirt ukongoona tikadimburwa musoro chete kana kukandwa maasidi uchazoona zvichaitika. Vachindichichidzira inini handiranga nadambudziko navo handi zvekutoti ipapa ndatongoti nyaya yacho vanoita zvakawanda but handomboenda nomang'ana ndinongosiya vanoita zvinhu vava zvekutoti perese pandasangana navo vanenge vachingonditandanisa vachingondimhanyisa but handimboenda novaripotera ndongonyarara. Saka ipapa so ndakutoshaya kuti ndofambira kupi ndo mafambira zviri kuita panyaya yangu iyo. Mati kukoti musi wa21 wemwedzi watapfuura iwo unoyo wemwedzi unoyo kwakabuda nyaya nhingirikini result yekuti kuenda kujudgment haina zotopinda nokuti iye haana kuzoenda kujudgment kwacho akandidira mushonga uri musi wa20 judgment yacho akavhavharirwa. Saka paakavharirwa yanga ari uku kumapurisa koti haana kwanisa kuenda angatonyorerwa warrant of arrest. Saka ikatozokanzirwa musi watakazoenda nawo kukoti manje vakunoapia futi imwe nyaya iyi ndopakakanzirwa warrant of arrest yake. Ininiwo futi handisina kuenda nokuti handakatokuwara handimaona izvozvo handakakuwara. Saka badzakanzurwa dzese namagistrate wacho asi pp akatoramba kuti munhu musamupe bail because akatokanganisa bheri rake kudhara. Saka takati asataure nemunhu loya racho rakaramba richifosa kuna magistrate kusvika zvazonzi na2 hamene mumedzi dzavanenge vachitarisa tizoziva nokuti tiri vanhu vasina mari. Vakaenda mukati memasvika ndazoona munhu akunzi apiwa bail $60. Inini ndikakumbira ndikati inini chiregedzai kundiendesa kumba chindiendesai mukastodi inini sezvo ndirini ndine mhosva pane kuti ndizofa ava vane mhosva kugara panze inini ndochienda kwane ndakachengetedzeka nemi ndokuitira kuti musi wamunoda kuti ndozongouya nokuti ndinonopondwa nevanhu ava ndovaziva kana vari muno vanenge vachinyepera tsika kana vabuda panze apa zvine zvazvikara kanzi aiwa tate vasataure newe ungapikise here magistrate achitaura mfandabuda pandauya kunoko vakati titori mukoti mupipi achitonzwa vabva vatonditi magistrate asumuka ndimunonzi sumukai mese paanongogara pasi vakubuda zanzi chamama vachitondidaro ndikati mukunzwa zvavataura pipi akanyarara pandanyarara vakuenda vabhadhira mabheo vamawitness ese andakaenda nawo inini anga anyorwa nemapurisa akadaidzwa nemapurisa muye mangwana mumba mandakapotera ndadirwa mushonga nemushopu mandakapotera nevanhu vakaona zvichiitika vakanyoresa vese vakasongo akanga atoteya mari atopa mapurisa angoti tabuda kunzi mozodzoka na2 tatoenda kugara kuchishedi chinogara vanhu cheche pakauya mupurisa avati iwe newe nterei vanhu bva vateera kuya kuyaka so mamuchitaura mukoti ndatokusungai asi mukoti macho haana kwanisa kuvasunga akazonovasungira kuchishedi uko mbva ndazotuma ava mweya vagara apa kati teerai vanhu vaive munoona kuti kosei vatinyanda vatengera chikafu zvikanzi ambuya mukatotaurisa nemi futi mamatonongedzerwa imimi mamutofanira kutosungwa futi saka ndabva ndangoona kutoti
kwakungoshanda mari. Vanhu vacho vanoenda navo vavharirwa, mari yanga ichifanira kutonozvirapisa. Ndakati vanhu ava ndindavakwidza, ndindavatora, ndichavasiya here kuti vari kuchipatara, vari mupolisi. Vamwe vacho nende ava 1 2 vese vakasungwa ava vakavharirwa vari mawitness. Tikazobva kupolisi kuma8 koti yapera na2. Saka mapurisa amwe wacho anomboya apa pakrishi pamai ava achitora mari akati ndakungokutipirai matonzi ndikutorei mese but imi ndakunyarai semunhu anomboti mari ndakunyarai but itori dhiri rakarongwa. Fandangoti alright, saka natisina mari tiyangofa tingorwa rombo. Saka ipapa ndo masituation andosangana nawo. Pamari yacho pakatanga nyaya yebongozozo pamari yamamitaura $8 ye imimiwo makamanyora matiketi $8 asi ma$3 acho makamatoatorawo zveshuwa. Ndakanyora ma8 kuenda ma5 kudzoka. Ivo mbwa vakadzika nekuti sei wanyora 8 kuenda kudzoka kuti 5, saka wagarira ma$3 ipakudzoka aya asi 8 makavapa yakadanga yakatokwana ende iri overcharging futi yanga tatoita. Saka vakatadza kuzinzwisisa. Ndikati alright, pamatiketi 17 kondakita tibva kwanenge agara pasi aifamba akachonjomara 17 chiti 17 bva wati 51. Ndikati inini ndine 2 days dzangu dziriko, ndikaita local muno ndokuigira ma140 ndo mari yangu nakondakita. Saka pamune 2 days, saka tinogona kutongoti 280 kana tatoshaya 250 chitorai pamari yangu iyoyo. Kanza zviti kutotitungamirira daro, saka unotogara uchitotibira bva watotanga kutondipisa vachindidhoza nekagwenya kakalaita kusvikira ndangoona kutoti hapana zvekuita. Ndabuda imomo kana kanomangara kupi kudomba handisungweni nekuti ndo paanoshandira. Ndibva ndangoenda hangu nomangara kusendara. Saka yakazobva nekusendara kudombo anoshanda pai anga ari muneighborhood weipapa padombo ipapo. Okay. Pane yenguva yekuti vakazoya vachikofa yekuti mugona kunge vachikupai mari yakazosvika pa500. Imi makairambire chini? Ndakanzina nabhozhongora usatambire mari. Ana tirida vakati usatambire mari, ukatambira mari nyaya yako inobva yafa. Saka iwe usatrust zvemari. Isusu kana tikafambisa nyaya nemazvo, kana tada kuti akubhadhara achakubhadhara zvichibva nematare, kwete zvekubhadhara napanze. Unopiwa 500 isingakwanei wobva watokuwara pamwe ipermanent injury. Saka isusu hatisi kuda izvozvo. Ndibva ndatoteerera zvavakataura zviramba, ndangoti alright hazviite. Akatozouya naofficer in charge vanonzi vasarireni apo parodha, vakandidaidza nefoni, ndikatoti inini nguva ine handichada kubuda. Vandatorawo mufundisi wemwe chechi ndikati ndiperekedzei parodhi. Zvechokwadi ndakaenda naye akavarekodha achitaura akati inini shamwari ndauya ndiri mukoma wako, ndiri mukoma wauya, handida kuya ndakapfeka bhachi rechipurisa, ndinoda kungoti muyanane nyaya isati yaenda mudare. Kana muri kwanisa kutaurirana motaurirana tokanzirisa chii ndoketi ndonge mawirirana, handisi kuti kanzurisa iwewe, ndoda kuti mutange mawirirana. Iye akati ndobudisa 300 ndomupa. Ivo vakabva vakadzika nazvo vakati iwe 300 imari here wakaita munhu mbada miri wese so iwe hausati wakutaura, kana wakutaura wozonditsvaka nausenjaji vabva varamba nditi sonzi dai wanga uri munhu akangwara iwewe waitotaura zvakanaka nemukomana bvati alright officer in charge ndivana vainzi vasarireni. Okay. Vakati iwe uri munhu wandoziva, munhu wandoziva because vakanga vatoti mota isabatwe parodha apa ende zvishona ndaifamba ndisingatobhadhara, mapurisa vaitondisiya. Ndosaka ndaikisha ma140 130 gozi chero kumbare vakatofonerana kumbare vakati mota yangu vachitira iyeyo, saka ndaingofamba. Saka akabva atadza kunzwisisa, ivo havana zombomutsvagawo. Ndikazombovafonera ndikati munhu uya zikanzi hanzwisise uya, ndobva vatongosiyana nazvo, vakatotransfer vasisira apa vakatoenda. Okay. Tichidzokera panyaya yekuenda kumakuva ekuGlenforest, kwaendwa nguvai? Usiku ndavaitondifonera ndiri mutauni kuti uri kupi, ndoti ndiri mutauni kana ndiri kuOverspeed wonziuya nemota pana 40. Ndotoenda kuna 40 kwega totonanga kugejo raRubhi uko. Kuti nditi tenaso totontora munhu wakatora, takangozviita kawanda. Watoenda nenikoko ina ndakupinda ndakatomira kunze kwegedhi, kanzidzima malaita ako ndikadzima ndikamira kunze kwegedhi. Vakamedzi dzavo dzavaita vakati tugadzira amedi yakaurayiwa. Yakaurayiwa zveshuwa here pakuziya kwenyu? Handifungi ndaro. Akafawo sei? Handimbozivi, ndakangonzwa vangonditi vaingondimutsa usiku vaiti handinai chipatara, handinai kwakati. Iye hama yacho isati yafa? Isati. Ndaitomuka chero ndaigona kuti anga akarohwa
anga akarohwa aisimbirwa ne airwara okay airwara saka ndatotambudzika kuti ndiziva kuti vanhu ava rukumbiro rwenyu kumhuri yeZimbabwe nekumusangano weZANU-PF kumusangano weZANU-PF ndechekuti ndakatomboenda kuHQ kuJongo uko ndo vakatozoita kuti nyaya yangu itange kufamba vakanditi tipe t-shirt yacho vakaipikicha chero mapictures anga ari kukotu ndakatopfekedzwa t-shirt yanga akatobuda ari ekala akatoya kuti ari 10 mafoto akakura kudai akatobva neikoko vachitibatsirai munhu kusvikira nyaya yangu yazototanga kufamba ndoko yakatobva nako nokuti ndakatoendeswa kusendara kune vaya vanonzi superintendent ane wekusendara ndovakazoita kuti nyaya itange kufamba but izvozvi kumira kwayakaita ndakatozovafonera nezuro nandozvakuitika isati yafamba nyaya iyi vakati oraiti tichakufonera saka pakauya vamwe vatapiwe navo nezuro apo vakabva vatoisa meseji nokuti ndasingakwanisi kubata foni vaifona nokuti ndaitaura nevanhu vazosairi meseji kuti nyaya yako takuita kuti isvike kumukuru kuna purezidendi ndobva ndangoti aorit saka nhasi makusena vambofonera akati tikutogadzisa tichakufonera kana zvaibva mapurisa ndovangakutaura zvekuti musangano okay saka masikati anaenda mbotaura nevamwe vanonzi maimunya ndiri member of parliament yekuwaterfalls ndo vanga vachitaura neni vachinditi izvoni iwewe ndichakufonera kana ndabuda musangano wandikuita ndozonyatsotaura newe vanhu vakutotanga kupindira because vakundiona ndichiburiswa pachii pamamidhiya saka izvezvi muri kurara kupi pamubhedha wamakanga makarara pakatsva nhasi ndarara ndakagara pasofa pamaona pane chigurese chijuvheti chandakapiwawo ndakatochipiwa neavo vari kuenda ndarara ndiri pasofa iro risina kutsva iro ndakagara ipapo izvi zvakaitika nezuro musi wa26 zvakaitika nezuro kuchimuka kuchiita nezuro ndokwazvakaitika saka nhasi nyaya yekuti unenge usina kuenda kana kuti uende pamba pemunhu anoti unotiramba manga anozoteera ukatipisira muno saka unongogara uri wega ukangozvitira uchingozvionera wasi kuti ubve pano paende kwamurehwa wakuzodiwa futi mukoti unenge wakukwira bhazi unongona unonoka kana kutozotadza kusvika nguva iripo pakoti pacho imimi muri munhu ane experience saka kubva kwamakasiya makombe ake iye muri kushanda kumwe handakatoshanda kumwe handakatodhiraivha imwe rori yanga ndakutodhiraivha nezi haichakwanisika because maoko acho akarohwa neasita akatooma zvese izvi saka haitobata anorwadza zvese izvi ndiyo yakaita yadai saka hakwanisi kuti kuzodai so sana ndatombomira saka ndatomira kudari hapana mboita 5 days hasina mbokwana vatodzokorodza futi kutondikandira petrol bomb kurwadziwa kuti ari kufambirei chete handizivi kuti ichiri nyaya yema$3 here kana pane imwe hombe iripo nekupinda kwairi kuita mumatare imi muri kufungidzira kuti ivo vachaitwa sei uyewo imi muri kuda compensation yakaita sei inini hangu kupinda kwairita matare zvekuti wanzi compensation indengoda kungoti dare ringoona kuti vanhu vanofanira kurangika sei vachiita unhu hwakadai nokuti handiziri ndega ndarohwa nevarume ava muno vanhu vakawandisa vari kurohwa nevarume ava saka ini ndaida kuti dai vambopindirawo kana hurumende chai ichindoona ndichitaura daiso handisiri ndega ndikutambudzwa nevanhu vakawanda munomu ende vanhu vanotambudza ndeve vanovashandira kana kuti vashandire chero vavanoshandidzana navo vanongovarohwa vavarohwa kudaro enda porisa vanongosvika vachiregera nekuti maneighborhood vanoona torawa munhu vanhu vakaba mvura pamba pavo pausiku muno munonetsa mvura vakadzi 4 vakarohwa pasi petsoka nebhatastic vakatadza kufamba but nyaya yacho yakatsikwa-tsikwa vakatora mudharara apo atokura pamwe mutori mudiki vakamurowa nemuchekasi mvuu iyaiya akandiudza kuti ndakavhura heji pasina nzira pakaita nzira ndichirohwa nevarume ava ndichimhanya ndatoona kuti kugedha kuchaita kuti ndipinde ndizvo zvinoita vanhu ivavo vanongosiyiwa maneighborhood vakabata munhu wanzwa kuti pane munhu arita zvakati vakamubata vanozadza dhishi remvura daiso vomuisa maindika kusotora musoro wachinyika imomo vari kumba kwavo ikoko kati kuporisa havaendi saka ndikushaya kuti sei vachirekedza vanhu vakadai iko mutemo uchiti munhu wese ari pasi pemutemo asi vanongovasiya inini ndakutotambudzika nekuda kwevanhu ivavo
amene pane zvimwe zvamuda kukumbira kuruzhinji rweZimbabwe. Saka pekugara panapa iyi ndepenyu here panapa muri kurenda? Panapa nditorenda kwangu, ndakatotiza nokuti wakatondipisira futi ndikatoti sezvo pasina vanhu vakawanda ikandimbonotsvaka pekugarawo pane vanhu vakatikomberedza vakati wandei. Muridzi wemba ari kuzvidza kuti imba yake yakaningirwa? Muridzi wemba ndiye afamba apa uyo achienda ndiye wakandipa gumbezi randofuga chijuvheti icho ndiye wakandipa ichi. Saka pakatoitwa zvekutoti chero kundorara ndatongorara ndakagara pasofa, unoenda kupi? Hapana. Ndimukutya kuti vanogona kudzoka futi? Iya ndapfeka iki ndapuwa neuyo akagara. Okay. Ndiye andipa hembe iyo. Alright. Agara. Inini dzisi dzaboka nemoto. Saka utosha kuti apa maoko achasigona kubata tinda kuita kupiwa nevanhu vemaraini. Saka vakaipa. Alright, regaiti nesu ticha interview tichaisawo kumapurisa kuti vaone kuti nyaya iyi ingapedzwe sei, uyo mungachengetedzwe sei kubva kuvanhu vari kuramba vachikupisa aya. Ukaenda kukoti nayo vanosvika wakationa aloyera chirovha rasimukota wakamona. Saka ndakutosha kuti iye anenge achiita vane vachibvunzira izvozvo kuti wakamuona vanenge vachiudzwa nemunhu iyeye zvaitika vasipo, usvika uzvitangi ivo vanga varipo. Inini aitirwa izvozvo ndichivaudza kuti hazvisiri izvo. Saka ndatambudzika nevanhu ivavo. Hurumende yanga yatombopindirawo pamwe ndivo vanonyatsoziva maofisi anesvikirwa nevanhu vemutemo vagona kundibatsira because ndichapedzisira ndaurayiwa nevanhu. Nokuti chavari kurwa neni chiomba handitomboziva kuti takasenzerana chavasarira havana kumboti dai so kondakta aitoshotesa vasingamborohwa. Takasenzerana munorurama nchiita cross border handambobvira ndanzwai kana mota ikafa urohwe inongofona kuti yadai so chinokuti simbi inongodhakwa chero nguva but ava kana mota ukangoti yada oiri unototukwa wanzi ida oiri yei mota nyowaniyo. Saka pakaipa. Saka zvinorwadza sei kuti upisirwe t-shirt yapurezidendi wako waunoda? Izvi zvakatondinetsa kuti vanhu ava vakurarama sei munyika munomu, nokuti iye purezidendi wacho ndiye avakatogarira munomu kuti vanzi Zimbabwe vari muZimbabwe kuda kwemurume kati unoshamisika vachipisa t-shirt yacho mari yacho chaicho yavari kushandisa vari kuswera vachitakura vanhu vemusangano vachienda navo kuti vanhu vachivadzosa but vanoti mudhara uyu ndiye akupa mweya wawaita kuti ube mari. Mweya uzi mudhara anoba mavhoti vachindisa x apa but pavainzwi yaimuvhoti vairamba vanovhota vakuzoisa x yacho panyama yangu anobva wanyatsoona kuti wakomana zvinhu zvikaizvi. Tine urombo nezvamuri kusangana nazvo. Maita basa kuti kurukura nesu pano paSly Media TV.